Magadi magadi ni muri Zimbabwe ne vamwe wose muri kuma TV mana yenyika. Mufaro wangu shukuru kuti tuye tukupei zita rangu nonzi Laiton Milaso chibata ndairidza nepengo dzoke. So kune vazhinji vanoda kuziva kuti vakati zvona toda kuti timbonzwa mumbotipakurira negitare because last time takange tiri pano pachirongwa parwendo the Jane saka vaitibata vaiti munofanira kumbotipawo mutakunanzwa wacho sezvo makati munoridza redzovero bas guitar saka imbotipaiwo mumbotiturumbidza so saka ndauya kuti timbokupai dzimwe dzedzimbo dzatairidza tinotenda mafanzi edu mafanza angu muri kunyika dzakasiyana siyana kunana Australia Oliver Mr. Oliver Maboreke vatondibata vachitoti aiwa tikukuonai muri parwendo the Jane saka nhasi tiri parwendo play saka ndoda kuti ndimbokupai ndimbokupai bass guitar mumbonzwa ndichatanga kukupai kambo kanonzi My Linda kandaishaura chitangana nebesi vamwe vanoda kuziva kuti musamborudzi uyu musambo wedu uyu wakabva pakanindo yekukenya ndopatakatora musambo iwouyu wekanindo ndo watakazoisa watinoridza kupenga udzoke saka ndoda kutanga nekambo kanonzi My Linda kakaita mukurumbira Shamwari unoenda tamba wakachenjera chinouraya chitauri wanzwa Thank you.
Thank you.
Iko zvino ndakukupai kambo kanonzi sawira. Sawira kanoimba kachi sawira usaoma moyo, saoma moyo, sawira usaoma moyo. Saka ndakukupai bass guitar racho. Kanonzi tsaona vanhu vari kuti shwa ndiwe here milaso atinoziva shwa milaso ndini ndiri pondi ndiri mpenyu ndiri ti ndiri pano parwendo play saka ndakukupai kanonzi tsaona vanhu vari kukumbira kuti tuda kunzwa masolo acho yamairidza pana tsaona kana uriwe milaso right ndiregaende kupei tsaona kacho mukanzwe wemunakirwe mutapirirwe Thank you.
Thank you.